vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndakabaya rimwe hure pandainge ndichiri kuita zvechikorokoza. Ipapo ndainge ndichiri ne20 years, asi akazosungwa ndeumwewo nekuda kwekuti ivo mukoma vangu vainge vari mupurisa, saka vakabva vachizovanza kuti ndini ndainge ndakamubaya mukadzi uyu. Pakangoitawo umwe mufesi akangoita munyama uyo ainge akambonetsana naro huri iroro. Saka mukadzi uyu zvaaita aiti kana akatanga kufambidzana newe aikubhilivhisa zvokuti waitofungidzira kuti zvimwe kuda ndiwe wega, but munenge makatowanda. Otokukumbira kana mari, otokuudza kutoti ndipe mari yakati ndige ndichitanga kabhizinesi, obva wamupa mari yaya, but aibva achizoti iwewe kana uri kubasa anenge achingoramba achingoenda kubhawa. Akasangana zvekare neumwe murume waanenge achiona kuti uyu ane mari, obva achizomuudza same statement. Ipapo ndainge ndiine mari yangu yainge yakawanda yandainge ndichida kushandisa kutora license zvekare nekutenga motikari. Ndakatoverengera apa ndainge ndiine mukadzi ainge aine pamuviri mazuva acho iwawo. Mukadzi achitodemba achitoti ko zvapasina kana preparation zvamafunga kutanga matenga motikari, munoti muchazozvifambisa sei? Semunhu aigara achingobata mari, ndakangozviudza kuti kungoenda kumakomba ka1 obva watongotenga preparation yacho. Ndoda kutanga ndatenga motikari nekuti shamwari dzangu dzose dzatova nemotikari, inini ndini ndega ndisina motikari. Saka uda kuti ndirambe ndichingoita sekunge ndiri rombe here risingazivi zvarinoita. She tried kundiudza kuti motikari does not mean kuti unenge usisiri rombe, unokwanisa kutoita rombe even more mushure mekunge watenga motikari. So ipapo mukoma ndipo apo pandakabva ndachizongobuda mumba ndiine mari ndichiti mari iyi ndeyangu, ndini ndakaishandira. Unomboziva kuti kumakomba kunorwadza sei, but ndainge ndisingadi kuishandisa. Zvose zvaainge atotaura zvinhu zvekuti zvakatopindawo munzeve dzangu, ndikazvinzwisisa kuti zveshuwa hapana pandingambomhanya kutenga motikari mukadzi wangu ari kutaurawo zvinhu zvine musoro, even though tichimbogara tichinetsana. Saka ndakangoti ndikumboenda kubhawa then ndichazodzoka ndida kumbononwa. Akatoti komadii mambosiya mari? Ndikati imari yako here. Ndokubva ndachizoti ndiri kubhawa paya ndakatonzwawo mwoyo uchitorwadza kuti but apa ndakanganisa, ndofanira kuti ndige ndichidzokera kumba kumhuri yangu. Ndine mari yakawanda zvokuti kana ndikaibirwa I will regret. Ndakazoti ndava kuda kubuda mubhawa ndopa ndakangoti zviri nani kuti ndingokecha ka1 because kumba uku sezvo tambonetsana nemukadzi hapana patingazomborara tose. Saka ndakabva ndachizotaura naye mukadzi uyauya tikabva tawirirana, ende yainge isimbori mari yakawanda. Akangoti ainge achida $10. Apa muhomwe ndainge ndiine mari yainge yakawanda zvekuti yaisvika kuma 3000 something US$ yandaida kuzoshandisa. Takaenda kumba kwake ndichingoti ndichazongodarikira, ndobva ndaenda kudheni. So ipapo ndasvika kumba kwake ndopa ndakazofonerwa neumwe bhururu wangu. Akabva ati naiyewo ainge aine chimoko chake, ainge ari muarea. Akabva ati ngatitengei doro tinge tichinwa nevanhu vedu. Saka takabva tachizodzokera kubhawa ndokuzotoita usiku hwose tiine vanhu vedu, ndokutotanga kutodanana paya. Saka mukudhakwa ndakamurakidza ndikabva ndati hona kadhi yamari yandiinayo, imari yandikuda kushandisa kutenga motikari. Ndokubva tatotanga kutofambidzana paya ndichimupa mari. Akanditi iye ainge aine imwe hanzvadzi yake akatondirakidza mapictures, akabva anditi usatenga izvi zvimotikari zvemunomu muZimbabwe zvima-ex-jap. Ndine brother yangu iri kuSouth Africa ari kutengesa motikari. Kana ukatenga motikari yako kubva kuSouth Africa, motikari iyoyo inenge yakasimba. Saka chimbomira kutenga motikari nditange ndataura natsano. Mukoma munhu aitongondirwa nemadelay tactics. Ameno kuti aishandisa mishonga here kana kuti kwete, because mari iyi ndainge ndava kungogara ndiinayo, kana kumba ndaingoendawo zvezvo kungonoonawo mhuri ndosiya ndatenga chikafu ndobva ndadzokera
kwaari kudzamara achizotanga kundidembera. Akabva ati, unoziva ndaisambofungidzira kuti ndichazoita basa rekutengesa muviri wangu. Ndichikura ndaitozviudzawo kuti kana ndikakwanisa kuwanawo murume anenge achindida, kunyange akanzi andihurira nevamwe vakadzi handimbonetsani naye, ndinotongozviudza kuti as long as I am married ndo zvinenge zvakakosha kwandiri. Akabva ati iye akanditarisa even though ainge ari mukuru kwandiri but aitondirespecta. Apa ndichitanga kufunga kuti kumba mukadzi ainge asitomborina kana respect, aingogara ndichingotukana nguva dzose. Ndikati munhu uyu anenge atori nani, sezvo iye achindivimbisa kuti kana akaita mukadzi wangu anozondipa respect yake yose. Ndokubva ndatomuudza kuti it was fine, ndaikwanisa kutanga kugara naye. Akabva ati hazviite kuti ungogara neni mahara, at least hama dzangu dzinofanira kuzviziva kuti ndava kutogara newe. Pakamari kaya ndakamubvunza kuti zvino toshandisa mari, akabva anditi 1000 inenge iri nani, tinoenda tobva tanokumbira list. Zvinhu izvi takazviita tiri vaviri pasina umwe weukama ainge achizviziva. Ndokubva tazoenda tikabva tachizotonoroora, takanoroora namukoma. Apa ndainge ndiinaye iye ega chete, takangozviita zvinhu zvacho in secret. Ndokubva tatotanga kutogara paya. Mudzimai ndikatomuudza kutoti kwatova neumwe munhu uko. Apa achizviziva kutoti munhu iyeye ainge achitaurwa nezvake rainge ritori mhurere mumbawa. Mukoma ndainge ndoshanda zvino ndisingazorori, ndichiti sezvo mhuri yakura ndofanira kuti ndirambe ndichingoshanda. Akabva anditi, pamari yaya yamuinayo dai mambokamurambechana mandipa, mukandipa mari iyoyo ndobva ndatanga business, nekuti inini ndasiyana nahama guru vakangojairira kungochengetwa nemurume. Inini hangu ndinozviziva kuti mari kamari inorwadza, mari haisi nyore kuiwana. Saka kana mukati nekoko ininiwo nekoko tinokwanisa kutoita mari. Kana motikari iyo yamainge muchiti muri kuda kutenga, tinozotoenda tiri tega totoenda kutonotenga motikari yacho kuSouth Africa. Ndokubva ndachizongomupa mari. Ndakamupa mari akabva anditi zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, ari kuda imwe mari. Mari yose yaiya mukoma yakasvika pakupera. Vamwe vangu vakavhura zvimatakishopu, vamwe vakatanga mabhizinesi emabhero, vamwe vachitenga motikari vachitongoramba vachiita mari, asi inini ndakatongodyiwa mari yangu yose. Ndo zvakazondirwadza izvozvo zvekuti mudzimai akasvika pakuzongozvara pasina kana preparation, pasina kana anything. Upenyu hwainge hwaoma. Apa kumakomba kwainge kwava dry mazuva acho iwawo. Zvino ndaingogara ndiriko kumakomba ndichiti ndikamboti kumukadzi mukuru ndomboenda kumudiki wacho, asi pasina mari zvainge zvakangooma hazvo. So ndakazoti nerimwe zuva ndiri kumakomba ndopa ndakabva ndachizoudzwa kuti mukadzi wangu ainge aonekwa ari kune rimwe bhawa. So ndakamutevera kuya ndikamushaya. Ndokubva ndachizosangana naye. Pandakasangana naye mukoma ainge achitobva kushort time aine umwe mufesi. Ndikamumhanyisa mufesi uyawe, iye akangoramba akamira. Ndakangosvika nekungomubaya nebanga. Ndokubva ndatiza. Munhu wandakafonera vainge vari mukoma wangu mupurisa, vakadhiraivha vachibva kutauni. Ndokubva vachizouya ndikavarakidza apo pandainge ndamubayira, uye zvekare mutumbi wake ndainge ndatouwandisa kuseri kwechimwe chikwenzi. Vakandibatsira vakati tiri kubvisa mafingerprints sezvo ndainge ndamubata nemaoko angu. So pane umwe murumewo zvekare uyo aitozivikanwa nemunhu wose kuti ainge akadyiwa mari, ndiye akangonzi ndiye. Ndokubva atosungwa because ainge aine history zvekare, ainge akatombobaya umwe mukadzi iyeye akazonofira kuchipatara. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Pari zvino ndikuraramawo ndiri munyika yevatorwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Vaitobvunza kuti mukoma ndoitawo sei nenyaya yangu iyi yandakuudzai, mungandipawo advice yekuti kudii. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri muno muSouth Africa. Basa rangu randinoita nderehomemade. Handina kana mari yandinombowana yakawanda, handisati ndakambowana mari yakawanda se yandiri kuwana pari zvino. Kubasa hangu ndinowana 4.6 but
but ndinoti kana uri musi wepayday ndinongotanga kungofonera mafriends angu ndichivakumbira mari. Ndinowanzokukumbira avo vanenge vari kure neni, ndotongoudza munhu kuti shamwari ndaita kaemergency ndikandirowo mari mumukuru mukadhi rangu remukuru kunyangwe 100 rand zvayo. Saka munhu akangonditumidzira mari then iye mari yake yaanozobata mwedzi iwoyo iri yepay, mari iyoyo inongouya kwandiri iye, even though achizongoiona mari iyoyo iri mukadhi make kana kuti ainayo mumaoko, but inenge isisiri mari, anenge atongova mapepa. Anopedzisira azongoita humwe urongwa hwekuti anongoti kana ndikaita zvakati ndinenge ndatoita zvine musoro, but anenge achitongotambisa mari iyoyo inouya kwandiri. So pandakauya kuno kuSouth Africa ndakatozviona kuti ndiri munhu ane mweya wejambwa nemunyama, uye zvekare ndaiti kana ndikabata mari ndaitoronga mune zvakanaka, asi maplans ose hapana kana plan kana one imwe chete zvayo yaimbobudirira. Saka ndakazotanga kufamba kudzamara ndichizobetserwa neimwe n'anga yekuMalawi, iyo yakazondiudza kuti inini ndine case. Saka case iyo yandiinayo zvinonzi amai vangu vakambodanana neumwe murume ainge ari businessman. Murume uyu ainge aine mabusinesses akawanda pavainge vachiri kushanda paMickles Hotel. So vachidanana naye murume uyu aiwanzokuuya kuzorara pahotel pacho ipapo, then nerimwe zuva vakazomubira mari. Akabva avaudza kuti iwewe ndanga ndichikuda, but ndaona kuti uri mbavha, saka hazvichaiti kuti tirambe tichingodanana, asi kana uchida chingondibudira pachena so that ndige ndichizongokubatsira. Amai vakabva vachizoramba, havana kuda kumudzosera mari yavainge vamubira. That was when this man apo paakazovaendera kun'anga. Amai vangu vakazofa, vainge vasingachagoni kufamba zvakanaka, vaifamba vachiita zvekukamenera. Gumbo ravo iri rakangotanga kungounyana mushure mekunge vagadzirwa nen'anga yemurume iyeye uyo wavainge vachidanana naye. Saka hanzi case yacho iyoyo it runs in the family. Ndainge ndiine case yainge iri pandiri kuti kamari kandinenge ndawana, kamari ikako kanozongonyangarika kasina kana zvakanenge kamboshanda. And ndaitozviona kuti kungopinda mushopu obva watoona kuti mari yaunenge wapinda mushopu wakabata, mari iyoyo inongoita sekunge inenge isina kana zvayambotenga. Asi uchigara pasi ukabata mareceipts wotoona kuti ndatenga chakati nechakati, zvinhu zvacho zvese zvaunenge watenga zvinenge zvisina kana musoro kana chikafu chaicho. Vamwe vachitenga 12.5 vachikuudza kuti 12.5 inokwanisa kutorova mwedzi kana mwedzi nehafu. Iwewe 2 weeks 12.5 inenge yatopera. Apa uchimboti nhasi wabika rice, umwe musi unorara wanwa tea. Saka ndiriko ikoko ndokwandakazobatsirwa ndikabva ndachizopiwa mamwe mafuta. Ndakanzi mafuta iwawo it is not a permanent solution but a temporary solution. Zvaanoita ndinoti kana ndikamazora, munhu wandinenge ndakumbira mari ndakamazora akangondipa mari, then mari yake inobva yazova mari yangu temporary. Mari inenge ichifanira kuti inge ichizopinda mumaoko ake. Saka ndinotozviziva kuti shamwari yangu nhingi uya ari kana kuvhenda uko zuva rake repayday musi wakati, ndobva ndatongomukumbira mari. And handimbokukumbire mari yakawanda, ndokukumbira mari shomanana like yakaita se 100 rand. Kana ukangondipa chete mwedzi iwoyo unenge watoshandira zvako mahara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi handimbokukumbiri mari yakawanda, ndinongokukumbira mari shomanana. Iwewe wobva watondipa mari iyoyo inobva yakutorera imwe mari yose inenge ichifanira kuti inge ichizopinda mumaoko ako. Hanzi zvandakaita zviri wrong here, considering the fact yekuti I was cursed from a young age because amai vangu vakabira businessmen wavainge vachidanana naye. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So iniwo nemurume wangu tapiwa munamato kudaro pamba patinogara tainge tisingatozvizivi
kuti muridzi wepo akaromba, saka tapiwa minamato yaiya ndokubva tachizonzi taifanira kuti tinge tichizoicherera kuseri kwemba. This was after murume wangu atanga kungoshungurudzwa nemurungu wake achingotukwa zvekuti murungu akasvika pakuti ndikufanira kuti ndige ndichikudzikisira salary apa vamwe vachiwedzerwa masalaries. Wangu murume akanzi aifanira kuti ange achitodzikisirwa mari yake yesalary apa ari iye anoshanda kudarika vamwe vose vaainge achishanda navo. Zvinhu zvekuti zvakatongotishamisa ndokubva tachizoenda kune vamwe madzibaba ndokubva vachizotibatsira vakabva vatipa munamato. But madzibaba ava hamenewo kuti wai vasina kuzviona kuti pamba pemusutu apo patinogara iye musutu wacho akatoromba, but taingozviona hedu kuti munhu uyu why is it vana vake vose zvingori zvirema, hapana kana mwana ari normal. Watingatoti mwana iyeye ari normal ane obesity zvekuti haatogone kufamba, ende kana akatonzi anofanira kuti ange achigezesewa vanotoita zvekumuradzika paloni votoshandisa hosepipe, ndo magezeserwo acho aanotoita nekuda kwekuti ane obesity. Ndiye ega atori normal, vamwe vose vakaremara. Apa musutu iyeye ane dzimba dzakawanda kunoku kuprovince kwatinogara. Taisatozviziva kutoti munhu akatorombawo akarombera pavana vake achirombera dzimba. Saka takabva tachizopiwa minamato yatakanzi tinge tichicherera at the back of our room ndokubva tachizoita saizvozvo. Zvechokwadi mukoma mushure mekunge tacherera minamato yaya, murume wangu akabva achizotopiwa mabonuses nemurungu wake because zvainge zvichingonoenderana nebirthday. Saka musi webirthday akatodaidzwa nemurungu akabva anzi happy birthday, bonus yako plus mimwe mwedzi yawakashanda ndisingakubhadhari zvakanaka, mari yacho yose ndikuda kuti ndige ndichizokupa. Zvino nawo zvava kuitika mukomana She ndezvekuti ininiwo ndinongogara ndichingotemwa nemusoro, vana kumusha uko vanongogara vachingorwara nguva dzose. Saka patakadzokera kwavari madzibaba vakambotipa munamato, asi minamato yacho takaona kuti haina kana kumboshanda. Ndokubva tachizoenda zvekare kune vamwe venguo tsvuku vakazotiudza kuti pamba patinogara tofanira kuti tinge tichibvapo because munhu wacho iye akaromba. Musi watakapa notice akauya akapopota akati ainge achida kutisungisa, so now akati iye anoda kuti tinge tichizomupa notice ye3 months. Zvino uyu ndiwo wava mwedzi wenumber 2. Saka tichaziviwo kuti toita sei because iniwo wacho ndiri kungorwara, ndinongotanga kungotemwa nemusoro, dzimwe nguva kungobuda mututu zvekuti kana kubasa ndinotomboregedza kuenda kubasa. Ndakamboti kune murume wangu tinofanira kuti tinge tichitiza, but akati ngatisatizei tione kuti zvino gumirepi, ende kana tikatiza sezvo iye akati madetails enyu ndinawo ndinoenda ndikanokufremerai. Akatotaura haana kana kumbogara avanza kuti anoenda onotigadzirira nyaya kumapurisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kana tikangotiza akati ndinokugadzirirai nyaya kumapurisa, kuimi mukangogara maenda munotaura nyaya yenyu kumapurisa. But kana usiri munyika yakoka zvinotinetsei, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi tava mumwedzi wechinumber 2 kubva zvatakamupa notice. Akati hakuna munhu anobva pamba pangu asina kundipa notice. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Pandainge ndine 17 years ndakamboenda kupati neimwe mbinga yandainge ndichidanana nayo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Kana murume wangu haazvizivi, nemurume wangu takatanga kudanana tichiri kuchikoro. So ndainge ndiine musikanzwa apa inini naye tisingarari tose, ndichiramba kurara naye
because ndaingozviudza kuti ndofanira kuzotanga kurara naye mushure mekunge tachata, but kuside ndaiva nembinga dzandainge ndichidanana nadzo, asi ndakazoti ndaenda nembinga yaye kupati ndakamuiswa doro, even though ndainge ndiri munhu ainge asinganwe doro. Saka vakafungidzira kuti ndainge ndichiri ndakadhakwa, because ipapo pandakanwa doro ndikangoti ndakanwa 1 glass ndokubva ndarohwa neblackout, but pandakazomuka ndainge ndichiri kuita semunhu akadhakwa, but zvose zvainge zvichiitika ndainge ndichitozviona. Tainge tiri kuBelvedere ipapo pazvakaitika, saka ndakabva ndachizopiwa mvura yandakanzi ndinge ndichinwa yainge iri muglass, but ndakatoona mbinga yangu yakaburitsa mapads ainge ari mune chimwe chiplastic. Mapads awa aitonhuwa ndokubva achizosoka mapads iwawo mumvura ndokubva achizondipa kuti ndinge ndichinwa. Ipapo ndakangonzwa ndichitya, plus akauya ndokubva azondifuriridza kumeso kwangu akazonditi, baby inwa, this is wine. Ndakanwa mukomanashi ndokubva ndarohwa zvikare neblackout. Pandakazomuka I think kuti vakarara usiku hwose vachindishandisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.